Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263. Pano pane kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani, make sure to subscribe or turn on that notification bell uyezve wa like this video. Muri yeZimbabwe chiprofita chandinacho chiprofita chekutanga chaprofitwa President Mnangagwa nemukomana atora muno mukurumbira wekuprofita nekuyambutsa vari kuda kubatsirwa. Mukomana uyu aiwa ishasha. Dakusiya muchiona video, yapedza kuona video tozvorofika comment section vanoshedzwa nezita rekuremekedzwa. Pandicha kuisira video muchabva mamuziya aprofita President Mnangagwa. Zvari kuita mukomana uyu ari kuprofita even munhu asipo asati ambopinda chechi ari kukuudza nedate of birth yako yawakazvarwa nezita rako rawakazvarwa. But apa paprofita vakuru venyika zvanzi neveruzhinji urida kudya here nevakuru venyika avava. Dakusiya muchiona video, apedza kuona video skip this video ndine last update yevanhu vakadya vazukuru nekuda kwehuroyi. Tatione first update. Tere munhu wese kusvika kumutungamiri wenyika madza babara mero vamwe vakuzvibvunza kuti zvemutungamiri wenyika ndezvipi. Babara mero vaMnangagwa iroro madza vandotaura roro rinonzi vaMnangagwa makarinhonga mugano 2017 madza vandotaura manhonga roro nanhasi makarigukuchira. Tererai munze imi vane meno ndanzina baba kana makudya roro iro musaitere kudunga musina kutsenga. Makadunga musina kutsenga munodzipwa. Chinotanga kutsenga wosvishina wozodunga, ukadaro rinogara unga. Vamwe varasika shona. Tererai zvandoda kutaura, vanomedza roro iro vasina kutsenga vanodzipwa navo. Vanorisvipa vo vanomhanya kuvanhu votanga kuparidza kuti roro rakaipa. Babara mero chaipa chiyapa iroro here kana aita rekudunga asina kutsenga. Zvakanaka chitererai imi vane mabhizimusi ndanzina baba musarwise mvura kwairi kuenda nako. Kana mvura ichienda kuchamhembe imi mituwinai muchienda kuchamhembe. Madza vadutaura kana mvura ichienda maodzanyemba imi mituwinai muchienda maodzanyemba. Mukadaro munosvipwa munyanza dzerugare. Ndanzi ndikusumei mashoko aya ndataura ndakakura. Madza vandikutaura ndanzina baba iro iroro ramakanhonga mugano tinonaika roro iro musaitere kudunga musina kutsenga munodzipwa varume. Amen. Zvakanaka tapa munamata uri pauri ipapo nemba chipiyaniso pawakagara. Last update iyo yevanhu vakadya vazukuru vaviri nekuda kwehuroyi. Toda kusiya muchiona video, yapedza kuona video tozvonofika comment section. Ini saHadzerare ndafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Munoroya akwenda blend kuti munoroya manje. Mwana iwewe. Nini mwana iwewe? Iwe wandakatakura neni manje? Ndikukuona. Andishatombo kuti uri profita uri kuramba iwe vana vakadya vamende vava. So mukadzi uyu mwana wemuroyi uyu and muroyi uyu anzwa nekudya vana vemukadzi uyu. Terera unzwe zvakatanga sei. Asingazi ndikusarudzei pakati pevamwe kuti ndikubvunze mubvunzo mumwe chete. Mwana wechinganyi wamakabata? Vamwe tu vakashaya. Asi dambudziko rokuitika nderekuti vana venyu vese vari kufa vasvika pamwedzi mitanhatu yekuberekwa 6 months vana venyu vari kupera kufa. Asi mise munhu anofunga nenjere hamusi kuzvitsvaga here kuti vana venyu akaita 6 months haiti 2 days pamusoro pe6 months zviri mwedu kungochema mwana nekufa gone. Hamusi kuzvitsvaga kana
Makanzi chiko makafamba kana kwa makaenda. Manzi ndamwene venyu. Kuindeni. Ndoditi. Makaiudzwe lenyaya kunzi anzi mama venyu ndomuroyi. Ichokwadi chatowirirana namai wacho. Saka kana ine musaundeni namai mukazoziya muroyi muchaita sei makavenga mai pasina. Iwe waiti ndimai vako. Akuchaona namai vako. Iwe waiti ndamweni. Akuchaona namweni. Wazona vari mai vako iwe uchaita sei. Asi ndikakuti munoroya ndimuri kudya vana vamunoita sei. Munoroya. Apo ndi blame kuti muri muroyi manje. Iwe mwana iwewe. Inini mwana inini. Iwe wandakatakura neni manzi. Ndikukuona. Andishatombo kuti uri profita uri. Urambere vati munoroya. Ndikukuramba. Iwe vana vakadya vamende vapa. Iwe mkwacho nechokwadi zvokundite. Siyai ndidzokere kumba mungandikudze kombi kundikudza kuti kuzondisa zvinhu zvakati. Ndakadi kukuuraya iwewe. Ndakadi kukuuraya iwewe. Tivodya kwa vana vangu. Handina vangu here vana kona. Vodya vako. Sambati. Amuda kuchi. Ndivuri. Mai. Imene machikogona kupopota chaizvo zvekutoenda kurapwa kai. Kwenga ndisandaona pamabuda pano. Mai. Kumbira regere kumwana mutaura jinda akadyiwa ziva. Ino munoroya kai. Ndomuro mudzodzanga ndarenyera rakamira sei. Asi kuti mimi ndakangozvipiwa ndega ndakangozvipiwa tete wangu nambuya wangu mai wababa wangu vachidyira vari mabasa iwayo ndaitomboedza kuramba wakati ndikudyira vavo saka ndakazongobvuma kuti asinzi vari vazukuru saka ndokumbirawo kuti shandu ndiregere nemukwasho wangu ndiregere. Ayo inini nyaya ipere zvakanaka kana mai vako vasati vaita napa. Munoziva here kuti utane mhosva kumusha kwa mai wakananga mai uroyi. Saka uchawabudira pachena kuti uyu ndiye muroyi wangu. Ndambeka nda kuimisa nyasi ndatirega ndiite. Chiuya next time kana varamba kudzoka pana. Amuchapedza mwedzi nawo vakutera vakadya vadyione vamwe. Anti ijangano. Ndangoti munomwira roga mberi chokwadi machidzwa kare. Mofimega mazonda kuuraya. Pakapera service vakagariswa pasi kwakuchikanseliwa kuti zvinofambiswa sei kubva pavasvika panapa kuti vazoenda kwavanoda kuenda neupenyu pasina anozokanganisira munhu.
amai vasiya urwu.